zvirwazve kuita nenyope. Nyope inoswera yakagara muchichichichichi mota chakachip. Izvezvi 10 p.m. muiro, 10 p.m. ndamuka na 7 a.m. ndichigadzirira vana kusvika ndizoenda kubasa. Izvezvi ndikaswera ndakamira nchiruka izvezvi kubuda musaluno. Ndouya nchiudzwa kunzi kusko balansisirwa. Aiwa komana guys, pane zvimwe zvinhu zvatiri zvekuti ngatiudzane ichokwadi. Dei ari munhu wekuti haisinya, it's not all about assets or money. But it's about dignity. Ane dignity ipi mbuya wewe, chimbuya chia kubasere kunyebera vanhu ndine 25 years. Wakambona gakata rinenge iwewe une 25 years zijongwe zipipu piko kurinenge iwewe. Una 25 years unodziziya iwe. Unodziziya 25 years iwewe. Iwe unoda kuya kuzonipa lecture, uya ndikupe lecture iwewe inini. Because inini ndine successful business. And ndine imba yandakavaka yandakadzendemura handisi kungotaura ka road camper. Nemari dzekuruka ma 20, 50, 70 euros. Kuratidza kuti ndine brand dzinosenza. Rimwe zijembere zigakata zihari rofanzi rofasi dzikombira shaya kana aroora rakuda kuya panapa. Hauna kana washaya kana wani zvako kana wani mugeto youth angochivawo kungoti une chijenjerere chemota chiyachi. Washaya kana one shamwari varume vanodana vanoenda kubasa mazuva ano shamwari varume havadyi malaiva at least isusu vatinopinyurisa sitonyeni varume vanotoziva kuti morning afternoon evening mai yakafumuka zvayo paindaneti but mai inoshanda iyoyo kana ndiri kumba ne ndichisona mawiki kana ndisiri pamushini ndosona nemaoko kana ndikangoita off ndiri kumba ne ndichisona mawiki ndiri kumba ndiri kusaluni ne ndichisona mawiki nekuruka nekuita manews Jack of all threads. Izvo zvimanje manje pandenichikutuka ndakazora lipstick yakanzi boss lady. Yaide yakatobuda kudhara but yakazongononoswa nelockdown chete. Saka ndoswera nichitukana nemunhu asina plan nelife kunze kwekutsvaga kuti nai dei wandipa 50 euro ndarega kuya nema V11 ako kiss my ass. Tanga watsvaga plani mulife, tanga wamboisawo business papeji rako chero ukatengesa huni chaidzo. Unofa wakakwira ndege iwewe evidence. Chero kubva paJoburg apa kupinda muZimbabwe ndege unotoiona ichidarika nekuwepworth kwako kwaunogara uko. Haufe waka unobuda wakagara mota, buda uchidriva mota tuone kuti une license uri kudriva mota wopaka wotiratidza mota zvatinoita isa na boss lady. Kwete kubuda uchida uzviti sauda kuya uchikoda kusvikofurufusha munhu wese unoda kutsura Tatelicious unoda kutsura Cookie unoda kutsura inini unoda kupfura vanhu wese vanongozikana ndovaunenge uchiteerera uri kufungidzira kuti inini ndingaise data ndotenga foni yekuudzwa newe zvekuita kuudzwa nehure rakanodhikitwa kuSouth Africa nemunhu wese rikangodzoka nezigomba kuZimbabwe risina kana profit kana chi. Mwana hana kana chekunongedzera kuti mai vangu zvavaipinyurisa mudhidhi kuSouth Africa vakadzoka nechichi. Unofunga chizengwete chako chemota iyo chinotengeseka kana $200 iyo. Wakajaira zvisina basa ezvo unoona nichikunyerera unofunga kuti ndinokutya. Ini handikukwate shamwari. Handitombokukwate zvachose chaizvo kana uchida kuti titukane kutobva izvezvi tagara tiri muna February kusvika muna December 2022 every day tichitukana ndozvandogona manje ndokwangu kuofisi ikoko ndikoko ndozvandinogona manje handitorina nothing to lose. Ah, idomi, you throw away the water, you drop the milk. Kaden, come, let's go with Dominic. Hello, Kaden. Afunga kuti Facebook live mari inongouya zvekumhanyira. Hona vana Mhosva TV vakauya vari hambo pa social media. Havana mbouya nekuataka vanhu vana Mhosva TV. Tarisa izvezvi vakuenda nenyika vachikwira ndege. Tarisa utokupa example chaidzo. Mhosva TV hona vana comic pastor, vana Dafu naana Magi, vese vanoita zvemakomedi nemaskits, vanopuwa ma
deal wabva wanzi ti advertiserei company ye Nash Paint ti advertiserei kandini yedu ti ndiyani angakudaidze evidence kana nyangwe muno ane pfungwa dzino dzakatacha chaidzo chaidzo angadedze brandi dzako evidence hauna kuenda kuchikoro at least isisi uri kuona toto chaiwa rega titonanzva magaro ema celebrity ma big one kuitira kuti advertiserwe zvinhu zvedu ndokunonzi kungwara kunonzi kungwara unoteka vanhu vese hey zuva anaiti hey zuva akazodai but vanozuva ari kuhwina unotoona zuva akageza akaita makeup ugoona rakabatana riri zigagairwa regadzi iwo chimunhu chisina kana shepi chimunhu chisina kana shepi chisingaratidziki kuti chikufurand here kana kuti kubek unoda kuuya uchindiudza zvekuita nedata rangu tondi threatena kuti ngaapindure chete ndinouya nemamwe ma V11 enda inouya nema V11 but hazvipinzi kana 2 euro muhomwe mako ende ini nyango ukauya nerinenge i V11 kukutuka handiregedzi wanzi wanditanga inenge iri hondo yahitira hondo rayahitira iwe une data indine data aluta kondinyiwa mangwana mangwana tinokondinya but hausazofoka zvinyepera zvako uchifarisa uchiti hemba maketina mune tsvina imba ndeyekanzuru iwe inda kuzimbabwe kuhedikotazi yezimbabwe uinde kunoti ndipe imba yekanzuru inenge yaketina tione kuti unoiwana here ndiri kuenda kumba ndiri kubva kubasa ini handisi rovhaka sechihochi chenyu chekuepworth icho indoenda kubasa ndoenda kubasa ende vari mueurope vanotoziva chaivo vanoziva kuti haungostati business zvekumhanya kana uri musviuganda muisland unotonidha mari shini yakadzika macheche because zvinobhadharwa zvakawandisisa sterek zvakawandisisa muudze iro gudo iro kuti inini per month at least bill rangu rekushopu chete noti rekumba 2500 euros gugula kuti unofoka iwane here inobhadhara rendi muchijaradha chako chaunogara icho 10 years chikufidha iwewe nemwana wako unoda kuti munhu kana achikunyara wotadza kuziva difference yekunyarwa nekutyiwa nhai waita malaivhe akawanda uchiti ketina ketina ndichikunyararira zvangu anyway handina ende you are a coward futi regedza unhu wechicoward ina handisi coward hausi kublock view kwangu iwe handizi coward iwewe kana uchinyatsoda gedhe gedhe chaiko chaiko wouya palaivhe yangu kana kuti inini wondi unblocka wotanga live totanga kushaudana face to face iwe uchindipa mukana ini ndichikupa mukana tichiudzurudzana handihwiniwi nenguruve isina mari muhomweni hochi hochi yakaita kubait bridge ichitsika pamusoro pemakarwo handakuuya ndichitsika garwe muisland ininiwo ndakauya neemirates fly emirates wazvinzwa ndakauya nefly emirates handakuuya ndichitsika garwe plus handakuuya nemari yekupinyurisa stonyeni vanhu vese vanoziva history yangu wanga uchiita chilive chako uchiti mai vaketina vaitengesa mafrizits uda kuzviita kunge une mav11 uchiuya nenyaya yatakataura tega ndichiudza vanhu vangu kuti usaite kuti situation iri pauri kuite kuti ufunge kuti hauchazobudiriri mangwana ndaitengesa mafrizits mumazimbabwe grounds ndindakazviwisa ndega paindaneti iwo wakuda kuuya neuhochi hwako chinguruve chisina kana nebasa rese chinonhuhwa dikita moto isina kana aircon inenge ichingodikitirwa yakagariwa moto hezvo unemba yauri kubhadhara yeyeyeye Dominic you want k then hezvo unemba sei uchingosvuka magara atopinda mukati kunge kuseri kwefoshoro nekuita malaivhe wakagara mumba isusu tomboonekwo wakagara mumoto isusu totomboonekwo unzi at least ketina ari kuita live ari kubek garden kwake ketina ari kuita live ari musaluni make ketina ari kupenga palaivhe ari mumota yake iri kuratidza kuti iri kudraivhewa ari kuenda kumba ketina ari kulaivhe ari musitting room iwe unongoita laivhe wakagara chijenjerere ichocho chawakanozvuva kumaraba stati kwakangwaraswa kuscrapyard ukangonochidhonzesa ukawakutozviona kunge wapenga sterek paindaneti kuda kuuya uchitopopota kuti hanzi hey ketina ngauendi nemav11 aburitsa beche nderako nderako beche randaburitsa iyo zvawaikechesa beche rako uchitaura wega kuti ndaihura kusouth africa wakambondinzwa nichipopota kuti waihurirei waihura nerako hauna kundikwereta saka rangu zvandaita naro hazvinei newe handityisidzirwi newe iwe handina inini life yangu yese ndouyisa ndega paindaneti daidai ndisingadi kuti vanhu vazive zvangu nakristu zvakavharana ndaisomboya kuzozvitaura panapa ndaingozvihwandisa because already kristu anogara aripo every day hapana aimbonzwisisa kuti zvakavharana kana hazvina
wakuda uzita unge unobata ma V11 stere gudore munu. Manje uchashika kupu uchitarisa vanhu vese vari famous nevanhu vese vanoshanda vari successful. Uchashika ipu uchitsvaga ma V11 navo kuti upuwe ma $50. Vanhu vese vaikubatsira vachikupa tumari twakatomboita kuti uonekere waivatuka. Kuka akakupa mari yekutanga business rako rekubika kachikokia nakachasuka waiti ukabika wopedza wochiitira wetu uchifunga kuti uchaita mpfumi wakamutuka. Vanhu vese vaikupa mari wakavatuka vamwe hatitodi kuvataura nemazita. Vanhu vanofanirwa kukubatsira evidence unovatuka vese. Uri kukopera vanhu vauri kuda kutuka. Ini ndakamotivetwa kuvhura saluni na bosi wangu kuSouth Africa nemukadzi wavo. Handina kumbovatuka because ndaida kutokopera nekudzidza zvakawanda kwavari. Unoda kuita maskitsi. Unoda kutedzera pato uri kutuka vanhu vacho vese vari muindustry yemaskitsi. Unoda kuridza zvimusic zvako zvekuita kunge uri kuridza GT kana uri kuridza chia man. Wapedza hauna kana direction. Uri kutuka zvevanhu vari muindustry. Uchaita collab nani? Ona Mosha TV ane maskitsi na Maititi, ane maskitsi na Madam Boss, ane maskitsi na Anna Wond, ane maskitsi na vamwe vanhu vese kuratidza kuti chii. Anoziya value yezvinoitwa mulife nemuindustry. Inini ona, wakambonana chituka Maititi. Ndakaziva kuti Maititi ane mafollowers akawanda, Maititi anonda advertiser. Zuva anonda advertiser. Sometimes. Wakambonana chituka iva vanhu ivo. Kusaziya kwekukukuziya ndozvinoratidza kuti inini ndine brand dzakangwara kudarika dzako. Iwe uri ngori chinguru vechinoziya. Unaita live uchinituka uchidya mapodzi nembambaira iwewe. Kuita live uchinituka uchidya mapodzi nembambaira. Wotaura kuti unowana kukusura wakagarira bucket uchinituka wakagarira mapodzi nembambaira. Zvandinoita nebodhi yangu hazvinei newe. Wazvinzwa. Hazvinei newe nyangwe ndikada kubuda ndakaisa mujokoro nyangwe ndikabuda ndakaisa danda kubeche. Hazvinei newe handina ukama newe hauzi hama yangu. Kana wafunga kuti iwewe unogona kurova malive ako uchindituka everyday ka. Bring it on. You are in good hands. You are in very very good hands. Ndakuudza kuti ini mota mangu mune free data. Musaluni mangu mune free data. Mumba mangu futi mune free data. Togona kuvatirana usiku wese. Hamene iwe unoita basa rekuti unombonotsvaga 5 rand yekuti uzowana data first. Don't forget kusiya dhora rembambaira because ini ndikatanga kutukana nemunhu handimiri zvekumhanya. Ndotori ngozi chaiyo chaiyo dimoni sumbi. Zvako zvekuya uchiti musuri. Hepa, uya nema facts evidence. Uya nema facts uchiratidza matitle deeds. Wazvinzwa. Uya nema facts uchiratidza matitle deeds uchiratidzawo zvinhu zvawaita so far pawatanga kudestroy vanhu nekutuka vanhu nekuparadza dzimba dzevanhu nekuuya nema V11 echokwadi nenhema. Chiuya utiratidze profit yawaita tizvikopere tione kutaiwa. Zvinoita evidence zvechokwadi zvine mari rega tinokopera. At least inini vamwe vanhu vanogona kuti uyu ketina uyu anogadzira wiki dzakanaka but anondishotera kufumuka. Iwewe chii chimwe chinonzi nevanhu ichi chakanaka pauri? Chii chinonzi zvoni nevanhu chakanaka pauri evidence? Face hauna, board hauna, mari hauna, pekugara hauna, murume hauna, plan hauna kana kuti uri kuita business rechi hauna. Inini malipstick ari kuuya mugame very very soon watch. Changa uchitoona malipstick akanzi boss lady and achitengwa zvekutengwa zvi. And the team repa UK are returned evidence. Nyango kwawe ukariudza kuti ketina akafamba achidya mboro mustreet ka. Team repa UK are returned. Ndichakuratidza phone yangu nongo kuscrolla kuti UK ma customer akamira sei. Ndopa unoona chero team remo island racho rinotenga ma South Africans marudzi. Handifa ndakaudzwa advice nerombe kwete. Ndauno advise, ndauno tango wano zvigadzirisa iwewe first. Before usati wauya uchisweteira sweteira, matako asina shape uchida kundiudza kuti, "Hey, ukangopindura ndine ma V11 ndine zvimwe." Une zvimwe zvi evidence. Uri kutu, unoziya mbwanana. Ndakakubhadharira mari yekukufamba nebhora ndikakutuka ukarwadziwa. Unotozviziva kuti pakutuka ndiri gapa handikombewi newewe. Ungaigare estate inenge yangu iyi. Ungaigare estate inenge yangu iyi evidence. Chero kuhope chaiko chaiko kuhope nyango uchirote evidence haufi wakarota uchirara mubedroom nenge rangu riya. Forget it.
unatara kuti he ane zvibudzi kuratidza kuti unorwadziwa nevanhu vausingazivi iniwa ukaita live handitomboiona handitomboitarisa ndine ine live yako iwe unosoro ongorora zvekuti ende pamusoro pazvoka kuratidza kuti uri serious hater uri serious hater unotenga data rekunoona munhu wakabloka neghost unenge uchinoona zvebhutsu dzangu dzandinoendaisa palive unenge uchizvitarisire chii ungaigone kuibhadhara rente yeimba yakadai iwewe evidence unenge waitsvagirwa nani imba yakadai unoiwana nyangwe muzviroto zvatinomborota ndaimborotowo ndichiri kuafrica And a blue come on the mistake. You okay? Eh? Huh? No, it's okay. The blue come on. We are good evidence. Is now live. You could next time mind your own. Of course. Sango, we should have a lot of more cash in him. Can I should have a Daikoko in Daikoko? Ako, we should run. Repeat. Mirai. Timboona mumba manzi negudo iro rinoziya tsvina redu dzimba dzavanhu mukuruveya inofamba ini chinhuhwa weti mustreet mamwe macelebrity oh my god rice ah no problem I'll clean tomorrow I'll take it to the car wash thank you you come here baba oh we have the bag with the other stuff I think. Ah, leave. I will take tomorrow. Thank you. Uya chaizvo chaizvo palive ndiri pano handina kwandiri kuenda uya chaizvo but ziya kuti kana usingakwati chete usingandikwati ndiblock onoriwo ndiedhi unblock me and add me ndichisidzirwi nerombe risina chinhu rombe rechikadzi risina kana chunhu naizvako prominent Ano, anotoita live achindituka personari kudaro kuti hee daira uone waratidza beche ndino inzwai guys ndinoudzwa kunzi ketina achairi mumba nemumba mune tsvina mumba mune vana 4 okay mumba mune vana 4 umu evidence mumba memunhu ane vana 4 umu mune vana 4 munotambirwa nevana iwewe evidence unombofa here wakamboita muupenyu hwako chaihwo chaihwo tarisa one izvezvi vana varara vadya vakaguta Vadya vakaguta mutsvina imomo umu. Umu. Kutaura kwako kufunga kwako evidence one day. Kana toi mwana anoriziye. anoriziye kuti kunonzi kunoendwa kutoi. Toi one remwana wepanapa rinokubhadharira rendi mwedzi wese chisikana. Isa zvako beche rako pasi ugare pasi udzikame matinji kuti zii. Une chiiwe. Unoda kuya uchiudzira vanhu zvekuita tafura yakagara apa iyi ishi nyatsokuitarisa nepasi unditaurire kuti unoiafoda kuitenga here tafura ishi afford to buy this tafura unoiafoda unoda kuya uchisvika uita competition ungaite competition life nemunhu ane business mueurope woita competition neni handina mwana anorara nenzara evidence Inyama izvi, inyama iyi. Wazvinzwa, mazondo nemusoro wenguruve. Zvese tinazvo munomba. Ndouya chiudzwa, nguruve inogara munhu akafoira muupenyu, asina kana chainacho chaanogona kunongedzera kuti ichi ndo changu. Kana huku chayo chaiye kuti iyi ndo huku yandakanohurira kusouth ndikadzoka nayo hauna. Hauna kana huku chayo chaiye wakaenda ukanohurira kusouth.
kunzo ayo evidence pa akadzoka ku John akadzoka nehuku dzakanohura akatenga hauna kana one hauna uno chaunogona kuita pa ma live uchingobhasha vanhu vanenge vachizvitira live dzavo uchingobhasha uchingotuka huku uchingotuka huku business yako taimbo wakambotanga uchanakidza pati zvezvi shemu washisha shamwa nozi yakushisha hanzi ketinani mumba mune china guys munhu anomuka achienda kubasa uyu hanzi mumba mune china evidence evidence I challenge you to do this I challenge you to turn your camera around like this undiratidzo mubedroom maunorara ini handambopulana kuti ndichakutukana newe nhasika but this is my room mumba munouya vana vachitamba there up uri kumboona paine pari kunhuwa mago idzo bhutsu dzawanga uchinzi wanga uchiita live uchiti anotiratidza bhutsu dzaanotenga kwakwatamai ini vanhu vanokuseka evidence uri kuona bhutsu iyi haufo wakaiafoda kuitenga ichi iyoyi ine pasi pepingi ehe uchirega kuteera malive angu uchitarisa wobva watarisa kuti pane bhutsu ngani because ndoramba ndichikuratidza kuti dzikusvote bhutsu idzodzo dzikusvote bhutsu idzodzo iwewe uri celebrity rinoimba palive kuimba wakapfeka zvibhutsu zvekumarabu zvawaiimba wakapfeka zvezvi woda kuuya uchisvikotaritaura kuti hanzi ye bhutsu dzanhingi dzakadai Sylvia Sylvia Your letter is here. Kaiden is sleeping. Ndokuzvitisa wakanyeperwa akakunyepera kuti unotuka stereka akakuudza nhema. Sylvia, take. Your letter. Maybe, yeah. I'm going to go down to make milk. Munakai kukuudza achikunyepera kuti ha evidence unotuka vanhu stereka. Evidence unotuka vanhu stereka akakuudza nhema. Hautuki chinhu iwewe. Ini ndinotori neshavi rinotoda kuti ubikirwa doro kuti ribve. Handikutye chinhu iwe. Kutuka chaiko chaiko gedi gedi wamboona uri. You are weak. That's why first of all unobloka munhu womufollowa neghost. First of all, unobloka munhu womufollowa neghost. Secondly, hanzi ketani chinhu. Uri kuona kuti vatete vasuka mandiro vakadya nevana sadza. Iwouya pana apa uchimisira zibeche rako risina direction rashaya kuinda kuyu kuinda kuka. Wakashayawo chero murume womunhu chaiye chaiye wawakabvutirawo mujobheki uchizviti une 25 years. Wakashayiwa chero murume womunhu chaiwo wakabvutirawo kungoti ndabvutawo weumwe apa ndandaomerwa ndashaya wakashayisisa chaja yangu iri kuita seiko yaroiwa nezimuroi zinguruve risina direction nelife pandiri unenge waita kunonzi kupisika nereza shamwari panapa ini ndotukana newe kusvika wapererwa iwe zvako zvekuda uchijaidza kuti unongoti munhu wese asina zvaakutadzira woti naye ne unoita basa rekuti kugara muchijenjerere chako chemba icho uchitisikasika neni palive une mari inenge yangu iwewe taura zvekuti vanogara dzimba dzekanzuru dzimba dzekanzuru hudofo ndo hunokunetsa ina unotsvaga information yako mushe uona kuti imba yekanzuru muno inobhadharwa here kana kuti haibhadhari pano pane honye takuuya uchiita facebook bhuli uchitsiudza vanhu ese takambosainirana newe kondirakti yekuti kana tarasika pafacebook utitsuure kutsuurwa nenguruva isina direction vamwe vanhu vane mapeji akawanda vanhu sezvakaita peji rako vari kutoita pulani apa hauna kana mari yasikati waichema usadzi kunge chana chindumurwa uchichema kuna kuki uko uchimukumbira mari yekutanga bhizinesi rechikokiya ndoma ndakagara ndatoona kuti hauna brand ungabhege mari yekutanga bhizinesi rechikokiyana iwe uchiziva kuti uri jangu
ndingatsurwe nemunhu anoita basa aitamba chipisi kumasipota ekusouth africa uku kumashabhini dai waihurira uri kunana sentton kana kukunhu kumwe kunotomboonekereko kaiti bet munhu aihurira mumwe mumashabhini ekujobheku yoda kuya uchindiudzira kuti henzi nezvimwe zvandakasiyendi nemavhi11 unokungoti nyangokoyoka playa vhi11 rekuti ndiri mwana wachigumo namasendeke notadza kudya sadza unditonditira zvako mushe mainhiya we munditire mushe ina handina kutokona mufunga motozviziya motoziva kuti dzangu hadzimo dzakatotachana dzakatamba netwere chaidzi hadzina kusangana mukazowana nguva musandiitire papazei gudo rinopiska risati ramama indofamba nemi nebhora zvamunozviti mune mbiri yekutuka indinayowo futi yangu hapana munhu ane muromo wakaitwa wakaiswa trinabon munopedza mari yese yebhauga nembambaira muchipindurana nenipo panapa sandiswetairire mhata kana ndaratidza mhata paindaneti haisi yako ndeyangu handizi hama yako hauzi dorini kana florence masomero ana mai vangu vekuti vanoti wazviitirei watinyadzisa handina hama nguruve yemusango inini nguruve iye yemusango njiri wochi unaya kuzondiitira malaive uchindithreatena kuthreatenwa naevidence inini dai ndanga ndichithreatenwa nevamwe vanhu vanhu vakuru vekutaiwa unotaiwa vanhu ava vari padhuze napurezidendi ndingazotye kupinda munhu kuthreatenwa nechinhu chinenge munhu unoshandirana neni iwewe izvozvi ndabva kubasa 10 ndiri kusvika kubva kubasa ndaakutanga kugadzirira vana malunchbox nekuklina kuti vana vagoenda kuningirikiri mangwana life yangu unotoichiva iwe gudo iti unotochiva life vanhu vese vari kuno kudhayaspora unotochiva life dzavo iwewe nguruvewe ndosaka wakatanga kuita zvimalive zvako zvisina kana vanhu vakatanga vachiriomberera mamwe chii chimwe chaunoziva evidence kunze kwekungoti musuri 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 bring something new mani tigiro something chiri new chekuti vanhu vanotwayo haizvezve evidence akutuka chi mangwana mangwana musuri mangwana mangwana musuri vanakitina vanopengereka havo vadhakwa vafarisa vachipengereka kudaro asi vanakitina vakapa vanhu mabasa mueurope mumwe munhu ari kutobhadhara revenue chino because ari kushanda kukubasa kwangu inini revenue inotoreceivha mari kubva kwandiri papaislip yeumwe munhu iwo uchingouya uchihukura izvozvi so ende unobvunza kuti harina kutsvagire kuti maititi ndibatsirewo unditsvagirewo shopere muzimbabwe imomo uchange uchidhumhana neni tichidhumhana tichibatana magaro pakuyambuka ipapo tiri muzimbabwe change ndiine imwe futi shopu kana mwari akapindira stoku iripo yakatomirira kuenda kuzimbabwe stoku bhutsu dziripo dzakadai mapairs ebhutsu emashopu aivhara during lockdown ndaituta ndichizadza mumadhiramu dzakazara bhutsu so kungowanika shopu muharare ndiripo pamamonya ipapo iyewo chako chauchaita kugara wakagara pabhaketi uchingotuka vanhu nekutsvaga mavhi11 nai anogara kupi anoitei zvino isu yedu mavhi11 touisa tega nyange ukakokorodza mamwe ukauya nawo hazvichinji hauna mari hauna plani hauna pekugara uri street kid hauna murume hapana chauinacho chinoshamisa kana chinovhundutsa kunze kwekubhula vanhu pasocial media nekudhimanda mari kuvanhu uchikumbira mari bhizinesi haukwanisi kupulani ukabatanidza mari dzawakapuwa yawakapuwa neni yawakapuwa nakuki neyawakapuwa nevamwe vari kuuk neyawakapuwa nevari kuamerica neyawaipuwa nevari kusouth africa nanhasi wakatadza kusanganisa chero $500 chaiyo kuti rega nditangise kutengesa kana hembe zvadzo dze$500 mari yozobereka peji rangu rondibatsira wakatadza chaunogona kunge yapalive uyai ndine guhwa zvino isu vanhu vauri kukukidzana navo kueurope kune mabenefits ka kueurope kune mabenefits whether taenda kubasa kana hatina kuenda kubasa patinenge tichingowawata paya mari inenge ichiuya zvino iwe unozogara wobata shaya zvarehwa nagogomusaladi wobata shaya waakufunga kuti mari ndoiwanepi kana yepetro hauna kana yekuisa mota yacho petro hauna kuratidza kuti munhu asina purani kumhanyira kuda show off yekuratidza vanhu mota dai kamari kanhunzi kemari kawakanotenga uchigadzira mota dai wakanohodha madomasi nemazichke efishi uko kunotonuko wakanotenga fishi kunotoni uchipinda mustreet uchitengesa because ndokwako chaiko chaiko
Hausati wane chini. Mada kuyo uchi pesuka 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 pesuka. Mangwana mangwana watuka u. Mangwana ina nto motari sima live bako. That's why nisika tu zinga kutu. I'm sure wato shukunga uchi maybe nende chikucha. Anto mbukuchiki inika na kapisa andichiki mvu. Ndo chika wano kwete mvu. Mvu, mvu, nguruwe. Nguruwe, msango isina kana kukutizira ikada kumanyane kukuwa na wano tiza. Unokwana kana mndegewe, unokwana kana pasitire mndegewe. Jima first jet jet. Shunota kura wano, msautafu, msumbago jet. Unokwana first jet we. Unokwana, kana maria ticket unai. Na kuita basire kwa yoku kufurufusha mwese ni muna asina. Musuna na ito richikuwa mingi singa zinti na ndi itira live richindi tuka. Na ito ngotahasi rango posta wanawa nti Williams waka fumani makuwe pa Facebook. Chama ali so far pa ma social lights ese so far ndiwe usina kanadhi. So far tarisa jivunze weka kutuwa iziti dati pa ma social lights ese iwe ndiwe murombo wa rombo ese iwe evidence. Ask yourself, because une utsinyo unomweta basana kurwane vanhu vasina chavakutadzira. Mamwe ma social lights ese ngatarisa wechijanduko ano advertisera vanhu. Mosha TV ano bookiwa achiita ma functions achi advertise. Maititi ndi MC vanhu advertisera vanhu achibhadharwa achiita ma shop avo. Madam Boss vakatohwina nema awards nema awards. Ivana comic pastor vese nana Nigel zvinhu zvavo zvese zvinongoita. Awa wana dafu na magi zinjao zino ngo iti. Iwewe guwara akura unungoya naro everyday. Manyai manyai ndine gu. Kana tatelisha si guwara tatelisha si notu guna kuita 3 hours. Awone rezi inono tunotora ma ningrikiri manosi kuna tatelisha si. Guwara tatelisha si notu mbo kumborira notu mbo vara iti. Ine kachikoro mkatiso. Iyo shakube maku wako hana kena chikoro kana brain. Evident gara shakupa sipa nonzi paputa ure wakazi chayo wanozi ya shawari gara pasi uti mwi. Unyarare uti mwi uzi ya shekupe machete ukondi nyale kupe. Ugare pasi uti mwi shaku. Na kuye hii unofunga uti chipeji chako chesu mama icho chacho. Ukasa taura mazite edu isusu nota urani. Ukasa taura mazite edu isusu. Unotaura futi ani pa social media. Hapana nutu mboya kuzotarisa zvinhu zvako kana usina kuti mentiona mazita edu isusu. Kana takupa mari tapedza dziri tapedza dziri tapedza. Haikona kuzovenga kana ndosva waitukira kuki. Hey kuki. Hey kuki uchinyepa. Hey kuki. Kuki akazonditi ndiite wefishi. Hei kuki, hei kuki. Wana wendu ili ya mzane maria kareba ni makuwa shangwa. Iwewa, una urino mewe, after 5 years, nengo ungo nepe jirako ni mafanzi, but pasi naka na profit ya uki. Chimota chako cha unofamba, kuta za ufra, kana tax shop, ucha yo tax shop, ya kutenge sama dent, nema nicknex, nema zepinex, kana maputi, nema frizzi, tax shop, ucha yo, una ino zi tax shop ya evidence. Kubasa wiye ndi certificate chairo hauna. Ini ndikakuratidza munono gona kutokuratidza certificate rangure nursing studies certificate ndokukuratidza certificate remanews ndokukuratidza certificate rechi kuti zvi start your own business certificate esa ndakatibva muno mailand chembere inenge inini yoda kuzviti une 25 years ungaite 25 years your evidence vane Brandon vane ma 17. Kura utu ulimudiki kuna Brandon ne HS chembere neke yewe ya kaparara kudaro ine face isuka nzipika na mafuta. Sade kujiti isa yewe kunyebera wazunga hii. Kutseke mani ndono ufo. Wajaira manje inini jandaka nakire. Jandaka nakire inini ndeje kuti inini andishandiri murungu wakuta nozo nitu ukuite ipa na hii. Enda andikarine muna nozo nibunza utuko ukuite iko para hii chimbupa. Vanorara mubhedhu mangu vanotoziva kuti kana zvatanga zvatanga vanongotora magumbezi omboenda samwere kusvika zvelive zvapera. Saka ukawana nguva zvako undidzikamira ukada kuita sechimbwa mupengo inini nditori chihaha kana iwe uri chimbwa mupengo indiri chihaha. Wakataidzwa nevanhu vanoiva vachikupa cherini isina nebasa rese.
Udzoke undiitire live. But chandozia ndechekuti you are a coward. Au block munhu. Waita ma live mwetine mwetine and block. Let's fire each other live and direct kwete kuya ne ghost. Ini kupage kwako anduya ndili wandi unblock andozouya ndichisvikoona ndichikupindura mu comment section. Rombe risina chinhu rine zvoko. Munhu wechikadzano ita zvoko zvine zvebhinya. Zvoko kunge bhinya. Kuya uchidya sadza remugaiwa uchidya kunge bhinya riera ane 3 days risina kudya ranga richivaka kunge birid. He, ndine dzara. Ndine dzara regai ndichidya. Sadza regai ndichidya sadza uchidya mugaiwa. Oya kuzotuka inini uya uri kudya mugaiwa. Dai mugaiwa wacho wauri kudya waushandira zviri nani. Mugaiwa wapemha palive. Nekutiratina vanhu nekubhula vanhu nekuchita vanhu. Ina ndichombo kukwate iwewe gude. Handikutye zvachose face to face nenani face to face handikutye iwe. Takagara tatoona kuti iwe hauma zvezvedhangurosa huzvikwanisa huzvigoni. Wakarohwa nasekai munhu wese achiona. Wakadhindwa dhindwa nasekai kuti kwakudambirwa mudhidhi chaiko kudhindwa kurikitwa. Wakarikitwa kunge chipwere. Pakutemo he, chiwa munhu ngarowe kutadza kana kuruma kana kuisa munhu vanga. Ndo zvinoratidza kuti unotaurisa simba rako rinoperera mukungohukura. Ndo zvinotoratidza kuti simba rako rese rinongoperera mukuhukura iwewe. Simba rako. Aiwa Natasha, munhu uyu andibhowa. Ndakazvinyararira ndichibhizi kumainda business rangu. Akuramba achingoti achingonzi ari kungondiitira malive. Ari kungondiitira malive. Handina chikwereti chako, handina kudya mari yako, iwe ndiwo waidya mari yangu duzvio. Rompe, rompe, rompe. Handidi kutamba nemarombe ndozadzwa urombe. Ndakutamba nevakadzi vanoziva business vanotsvaga mari. Mahure chavo chavo anoziva chihure vakagara pasi varizivi vakanyarara. Iwo hure renzara retubhobho uda kuya panapa uchinyaudza uchiita noizi. Chida kunyedera kuda kupa vanhu malecture elife iwo. Nopa munhu lecture yechii yelife. Rombe risinenge iwe risina kana charina chomuo life. Unoziva munhu ukamunyararira anenge akutozvifonera achita funga kuti ari kutyiwa. Unondityisidzira nechii iwe every good day, every